icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mondere mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndekutsudzura kuti kamatima nawo senyika ino paka mutora shanga chako mutora shanga chiri kuti tani baba vekuita wai madzimai vakura seko baba avanga unofunda ndori kuma 35 to 40 years wakura nzvimbo iyi inda zvikuchera chrome ine vanhu vakawanda vari mukati menzvimbo iyi vamwe vanobva kugokwe vanobva kuchiretsi vanobva kukadoma vanobva kusanyati vanobva kubhinga nyika yese vanhu vari kungoenda zvichienderana nekuti wawana sei mukana kusvika mukati menzvimbo iyi so murume uyu ane paanogara ipapo achigara ipapo saka vanhu nzvimbo iyi vamwe vanhu vatori mukati medzimwe dzimba kuti unoona misha apo but vachichera apo vakungopindemana zvokutoti vamwe vanhu vatosheedzera kuti kwakutoda order zvakare chikonzero vanhu vakaregerwa vachita maitiro yoga vamwe vanhu vachapedzisira dzimba dzavo dzakanganisika nekuti makomba akungochereka pese pese zvadaro mhuri yeZimbabwe umwe musha uri mukati maimomo vakanzwa mbudzi dzichichema mukati menzvimbo yavo nehwai dzichema ndopa vakabuka vachinopinda mukati vanhu murume atori bhisi akabvisa hembe ari kutoita mbudzi hwai imwe yacho yatofa imwe yakatozofa waripo dzese dzakaita madzimai dzakabva dzafa murume uyu akasina nehwai ikafa akazoonekwa achisina neimwe ichibva yafa so abati vari mukati mekutaura ari kuti handizi icho chandibata iko kwaana mukadzi but anoti kwandinobva ndine ndine mudzimai but apa handizi icho chandibata sei kana kuti mweya but zvandiri kukumbira ndezvekuti inini ndikwanise kuti hwai dzenyu ndikubhadharei achibva anzi hwai imwe neimwe $80 80 plus 80 160 yes murume anobva kupi murume ndasatanzoti anobva kupi but vakawanda vaitaura nyaya yekushurugwi haagari kumutora shanga akatoenda kunoita kutochera achibva ada mudzimai mutora shanga ina madzimai here neyokumana shuwa kukoshesa hwai kudarika madzimai aya baba Isabel mukukura tenzwa kuti hwai inogona kakurovana nemheni ndizvozvo chisikwa chiya chakagwinya uchura chakamira chakasunga makumbo chakasvika ukazoona yati kufa ende iyo panyaya dzekuchema idzi painorwiswa pesa ichemechemeka but vabereki varidzi vakatonzwa ichichema yabatwa nemurume uyu saka izvo ari kupi murume uyu ariko kunzvimbo kubhati vangachitaura yekuti toda kubhadharana pakachitarwa nyaya yemapurisa ndichanzwa vagari vari kumutora shanga vanoziva pave nenyaya iyi kubva pazuva rakavimbisana kubhadharana mbudzi iyi kuti abhadhare murume uyu nekumapurisa yakazoenda kupi yapapi uyezve vanoziva imhosva inonzi chii munhu kubata chifuwo kuchiita mudzimai yes sei varidzi vafunga kuti vangotaurirana pane mhosva kapa haifanira kuenda kumapurisa ende hwai kana yafa inofanira kudyiwa nyama mati mamuna uyu araoneka rachosa mbacha zenze akabvisa dzimwe takwa mariseche ari kuita basa nyerera mzukuru wako mzukuru kani kanyemba wakudimba mzukuru kani zvauri kuchemera ndozati hausi kuchema hwai but kuchemera madzimai ndinoreketa madzimai namanakiroketa madzimai shoni munhu anobata hwai chinyarira mzukuru kuda kuti shonise mzukuru chinyarira wanyarira mzukuru wanyarira here ndanyarara kuti shoresa varume anenge chiko nechimiro chandinacho kutoshora futi madzimai acho chimiro chandisoresa nechimiro chandinacho chakasvika kudasori baba Isabel masabhuku anofanira kumboenda kumainduction because vazhinji vacho vari kutora kamutemo wese maoko avo ndinonzi Jakata paSnake Park kune akataura ndaita nyaya yekumhondoro achiti masabhuku vazhinji orasa mutemo masabhuku vasina kuenda kunogara pasi vachidzidziswa nezveusabhuku kana vasingaende kumaworkshops nemhaka yei paakagadzwa usabhuku akagadzwa ndibaba vake kana kuti mumwe munhu achibva afa iye achibva anzi sara umwira sei ugobata workshop asati ambopinda haana zvaambotaita kungotangira ipapo akutochimhanya haana mutemo aiwa tiri kunzaka vanoona nezvekugadzwa masabhuku madzise madzimambo handiti munhu anoita simba rekutora mainputs anzi napresident enda unopa vana vangu vemunyika yeZimbabwe kuti mumwe nemumwe arime anotora iye achiti iwewe hauna kundipa dhora rekuti paipa kuma kwangu hakuna nyama saka usikuona mainputs
Mtsogoleri wa dziko President Dr. Idi Mnangagwa murabasa mukupazira kutona masambuku yanu basa vanaro basa vanaro batere gainde vaudze anenge abatwa zvake dokune shamu inonzi shamu ine munyu 26 minutes past 11 mudzimai anenge achifirira kumwaya malavingtons murume wangu ndinodada newe ndinokuda busy kuwai busy kumbudzi pachiwesha kunotenga broiler apa murume achiti murume wangu ndodada newe mudzimai achiti murume wangu ndodada newe vanonga vatenge maCCTV chiko vanonga vatenge maCCTV ngavatenge maCCTV even kana ukatenga iyo foni yekusel 1 yacho unenge uchinakirwa nezvaunenge uchiona ipapo baba Isabel ukatenga TV kune AFCON izvozvo unenge uchidekedzerwa neAFCON ende iri kuitika mukoma kebini chekuti watenga foni yako yes ufotora mavidhiyo emadhamu yako mavidhiyo emukadzi wako nemapikisi emukadzi wako wakagara pafoni paya unenge uchidekedzerwa naye chero ari kure uchimona pafoni uchazoenderei why chiko naye rega tinzweka sisaruru namukoma tawo kubva kusel 1 electronics tinotenda muri yeZimbabwe KB na Bozho mamuna uyo wakufunana ka na why muntu ngamangiwe muntu nkati ndinonzi madzibaba Denford chari pa Glenara Estate baba Isabel zvikanzi murume uyo wekudanana ne why munhu mukati ndi madzibaba Denford chari pa Glenara Estate chokwadi naye baba Isabel chiko ndambonzwa zvichinzi mapurisa vari kufambira nyaya yacho nezuro ikangoonekwa mota ichingotenderera so ichifambira nyaya yacho shuga akasirira pekuti ndini ndakarida gwai ndinonzi Ashton Chinembiri pa Warren Park ward ndakarida gwai ndakarida gwai Kanyemba Bonzo na Bozho muchinda ari kupi uyo taruinga manjokota ndanzwa bvunzo kuti nyau ndinonzi mudhara kodza pa Mount Pleasant shuga aripo nditi aripo muZimbabwe mushuga imo Edward Musa pa Hatfield anachipata chemuti kuti bzi okay ndiani munango pomwe 0712726779 071272